Dear Lord, Mwari, as we handle these sensitive subjects so close to the Sunday apo law, takubata as we masensitive look at subject why ari this pedyo is nesunday a law, history of failure for apo feminism, tichitarisa kuti we sei ask that iri you history teach us yefailure how kufeminism, to view tinokumbira current kuti events, how to view mutidzidzisewo kuti politics. tinotarisa They sei are so maevents ari central kuitika uye to the great politics controversy. May izvo we zviri understand pakati correctly. pegreat Please be with controversy. us, Tibetserei kuti tinzwisise teach zviro us, kwazvo. guide us, Ivai and nesuwo, may we trust you. mutidzidzise, In Jesus' mutitungamirire, name, amen. tikuvimbe nemi. Tonamata muzita raJesu. Amen. I want to start with a little bit of an exercise that I've wanted to do for some Ndoda time kutanga now, neexercise yandakanga ndichida but kuita never kwenguva had refu, asi handina willing kumbowana participants vanhu vaida kuparticipate and the forum. uye So forum yekuzviita. I think we all know what I mean Ndofunga when kuti I tese say a word toziva zvandinoreva association. pandinoti That game word where association. someone says a word Game iya and yapo munhu you anotaura have to izwi, create a mental iwe picture ufanira kugadzira picture mupfungwa and you have dzako, to let it be kind of organic. wongozvisiya Hear the word, zvichingoitika have a flash of zviri a picture, natural. and then once you have the picture, Picture you're not ingoya really allowed mupfungwa to alter dzako, it. once Do yauya people know what I'm hauchakwabvumidzi talking about? Does anyone kuichinja. not know what I'm talking about? Pane vanhu vasingazivi kuti ndiri kutaura nezve here. If there's no hand, Kana I'm going pasina to assume maoko, everyone knows what ndichangoasuma I'm kuti talking munhu about. wese anoziva kuti ndiri kutaura nezvechii. So if I was to say some words and you were to have Dei that mental ndaitaura izwi, picture, imi mobva maita mental picture iyoyo mupfungwa. if I was to say tree, Kana ndikati muti, picture a tree, pfungai house, nezvemuti, imba, flower, ruva, God. Mwari. So maybe this would have worked a few years ago a little Pamwe bit izvo zvaizoshanda better. makore apfuura zviri nani. But when I say God, Asi pandinoti Mwari, what's the visual that's created? ipicture ipi So don't inogadzirwa answer that mupfungwa now. mako. Musapindura It's izvezvi. just without going back in and trying to alter the Musingadzokeri image kunochinja image once it rises. payauya mupfungwa dzenyu. I'll keep going. Charamba nchiendera mberi. Moon, Mwedzi, book, bhuku, fry pan, pani yekufuraya, goddess. mwarikadzi. What I've wanted to do is ask people, if you take the mental picture you Chandaida had kuita when I said kuvhunza vanhu God, kuti mukatora and picture the mental picture yamanga muinayo when I said pandati goddess, Mwari and you put them nepandati side Mwari by side kadzi, in your brain, mukazviisa padivi nepadivi mupfungwa dzenyu. calculate approximately the age Calculatai difference between the muchiapproximata two pictures. musiyano It's wemakore the pakati age I want to pemapicture see. maviri aya. Age yandoda kuti So the tione. picture of God, Saka picture yaMwari, I'm not saying the Christian God, handisi could be kuti Thor for Mwari all I really wechikristu care, anogona kunge but ari just Thor, God, hazvina and then basa. the mental picture Asi of Mwari goddess. nepicture Does yamafunga anyone pamudati not have an goddess. age difference? Pane asina kuva Does ne-age anyone want difference to here. play Panada kutamba that here, ball with me? kutamba game ineni. Graham. My mind went to, when you said God, Pamati Mwari, pfungwa picture of yangu something we've seen yaenda from kune picture like Desire of Ages. You know, where you yatakamboona get your munana pictures Desire there of Desire of Ages. Ages. Pauno uchiverenga This paipai glow ine around picture Jesus in yaJesu a robe. vari So quite young. murobe. And when you said Mwari goddess, I wechidiki. had Pamasoti goddess, as a similar young ndandine image image yakangofanana. of a what was like Cleopatra or someone like that. Munhu akadaita kunge Cleopatra. I think it's cheating to use Jesus though. Ndofunga kuti kubiridzira kushandisa Jesu I'm asi. not looking for the incarnation. Handisi But I kutarisa see your point. incarnation yaJesu asi I can ndinoona see what point happened yako. there. I can't fight with what was Ndoziva the kuti chii picture that chaitika arose. ipapa. Handingarwisani Whatever nepicture rose, yauya rose. mupfungwa dzako ndoyauya mumo. Does anyone want to confess to having an age difference? Panada kukonfesa here anga ine age difference mupfungwa. I had an age difference. Indaita sorry, age difference. I should have put it in the thing. Sorry, ndachifana kuzvisa. Oh, good, Lynn. You had an age difference. How many years do you think?
makore mangani? Well, God, the picture was like the Picture white ya flowing Mwari beard anga iri type thing, so anga very ine old, so maybe murungu ane 60s, ndebvu 70s, dzakakura 80s. ari kuma-60 But 70 kana and then kuma-80 the goddess asi would have been probably goddess 30s to 40s, vanga vari so quite a kuma-30 kana significant kuma-40 age saka difference hapa still. ne-age difference yakakura chaizvo. And it wasn't what I wanted to think. Hazvisiwo It was zvandachida like trying kufunga to let nekuti my mind ndachida just kuzama think kuti it pfungwa without dzangu correcting dzingonzvifunga it. dzisina kuzvigadzirisa. So Saka Yes, I understand. hongu ndonzwisisa. James, you had an age difference. James wanga uine age And I'm difference. assuming the other hands as Ndikasvima well kuti are all indicating the maoko age difference. ane age difference zvakare. Similar to her, but Zvakada not so kufanana old. nezvake More, asi kwete vasina unyanyochembera. with God, it's younger, middle-aged, and Nagoddess the vanga vari vechidiki, females middle are age. probably just a bit younger, maybe 10 years or so. Mwari vacho vari So maybe 10 years older or so. 20s and 50s rather than Saka like 30s and 20s 60s. nema-50s pachinambo Yeah, chema-30s yeah. ne-60s hongu. Was that the same for you, Brody? Zvakafanana nezvako here Brody? I think I had about a 50-year age difference. Ndandine 50-year age difference imomo. Catherine? Ko Catherine? Yeah, about 50 years for me as well. Inini About a ndandine kuma 50 30-year-old, years ikoko. goddess and probably 80 30-year-old for goddess. the older Then man on the 80 throne. kune uyo akagara pachigaro ari Mwari murume. Now, obviously, no one did this to me as without Hapana ndiitisa game iyi kwandiri. without a surprise, But but in investigating my own surprise. brain, I would Asi say I'd mupfungwa have about a pangu 40-year age gap ndinongona kunge ndine between 40-year what age just gap comes up pakati when I think pezvinongouya of God ndikafunga versus what comes nezvaMwari up when I think of a goddess. zvichipikisa And that's nezvandinofunga not all ndichifunga Christian-based, that's nezvagoddess. Greek mythology-based, Ndoziva kuti that's zvinobva just kuGreek cultural. mythology Unless you start iculture. thinking Kunze kwokuti ukatanga of a kufunga goddess and people nezvagoddess think old, vanhu vachifunga woman, kuti I think what they're Mwari doing then is they're tending to, mudzimai I think their brain has akachembera. switched out goddess for witch. Pfungwa But when dzevanhu you keep it as dzachinja God goddess versus kuita kunge goddess, witch kana muroyi. what I've seen Pavanofunga Mwari in my own vanofunga experience and murume. other people I've Zvandakaona spoken to, muexperience for yangu the nevamwe vast vanhu vandakambotaura majority, navo about a vazhinji 40, vanoona 50-year 40 age kana gap 50-year-old between the age mental gap picture of a pakati goddess pemental and the picture mental yavo picture of a god. yeMwari vari mukadzi I've wanted to do naMwari this to vari murume. I guess just to make the point of what we're doing when we Ndachida kuti tiite izvi kuti tiwane critique point the terms that we yatine use in this chireva movement, patinocriticize materms when we atinoshandisa critique semovement. language, Language where we call each other apo brother tinoshandisa and tichidaidzana kuti sister, brother nhingi kana or sister nhingi someone an aunt, kana kudedza or munhu he tichiti is an anti elder, nhingi even if kana he's not kuti ordained. elder kunyange All of munhu that asiri language ordained. that has Language at yese its iyi root, yanga iine whether it's maroots ayo, subconscious or conscious, whether zviri subconscious kana kuti tiri kutozvifunga a nezvazvo, gendered root. aya What maroots we are aya doing ane gender mukati. as a Zvatinenge movement and tichiita as leadership semovement is it uye is seleadership psychological warfare. psychological It is mind warfare. games, because the Magames problem is not emupfungwa in the nekuti dambudziko terms harizi mumaterms so acho much, or the kwete. terms themselves. The problem is in our Dambudziko brain riri wiring. muwiring yepfungwa It's how we're dzedu, wired. kuti pfungwa dzedu dzakarukwa And our sei. issue with these terms is Issue yedu nematerms aya how that ndeyekuti psychologically mupfungwa medu impacts zvinoti with impacta our sei inbuilt cultural necultural biases. macultural I don't biases think that edu ari how we mukati. picture a God as Handifungi kuti older is all tinopicture Mwari Christian-based. It's just ari cultural. mukuru You kuti could ndezvechikristu, ingori watch a culture. Hollywood movie and Ukaona get the movie same idea yeHollywood about a God and a unoona goddess. idea But it yakafanana also neya shows us what God culture nagoddess. worships in men versus what culture Zvinotiratidzawo kuti worships in women. culture ipi It shows inonamatwa why muvarume culture treats neculture ipi older women inonamatwa a certain mumadzimai. way, while culture tends to ignore the voices Iculture of older ipi women, inoteerera whereas sees mavoice the voices of older evakadzi men as vakuru. being Iculture associated ipi with inoma-ignore. power and wisdom. Iculture ipi inoassociata mavoice evarume It has nepower so many deep-set newisdom. cultural implications. Zvine macultural So implications ari it deep. just Saka fascinates me when people in the zvinongondishamisa kana movement vanhu continue to vemovement feel vachiramba attacked or to vachinzwa push kunge vari back kuatakwa when we kana kuti are asking them vachizvidzivirira, to stop apo saying brother or tichivakumbira sister, kuti mirai especially kuti when brother women kana kuti are saying sister. please stop saying Kunyanya kana sister. madzimai akati
musanditi sister please. Vanobva vaive misogynistic. Havadi kuteerera kuti munhu ari kuti ndidaidzewo nezita rangu. Zvatiri kuedza kuedza kurwisa kurukwa kwakaitwa mupfungwa medu umu. Vamwe vanhu vakandibvunza nemapronouns atinoshandisa kana chideedza Mwari. Hatigoni here kungoti goddess here. Hazvisizvo here zvinofikisa zvinhu. Ndofunga kuti hazvimbogadziri chinhu nekuti tikangoti goddess. Chatiri kungoita kungobva pa 60-70 year old toenda pa 30 year old version. Hazvina zvazvinoita kuchinja wiring yepfungwa dzedu. Kupikicha Mwari vari mukadzi. Zvazvinongoita zvinongotipa cultural version iri different yekuti god kana kuti goddess vanogona kunge vari chii. Wechidiki ari attractive, ari jealous, asi neimwe nzira. Pamwe vanenge vari manipulative, vanotamba magame, cultural ideas ese anoassociatwa negoddess. Uye manurturing aspects ese ayaya. Tinopedzisira tana Mai Maria vari kuma 20 something years. Maria anga asiri kumakore iwayo. Tobva tangosubstituta neuya achembera Mwari murume watinosifunga nezvake. Ndosvika zvatinenge tichiita. Ndofunga kuti tinofanira kutarisa kuti sei tiri kuita zvinhu zvatiri kuita. Tiine deliberate. Zvinotichinja kuti zvinotibetsera kuchinja mapractices edu. Kana tisiri kunzwisisa kuti tikurwisana kurukwa kwakaitwa mabrains edu, then kana munhu akakanganisa kanditi sister zviri right. Asi kana ndatsanangura kuti problem iri pabrain wiring musanditi sister. Zvinobva zvaratidza kuti vanoratidza sexism kuti yakamira sei musociety uye mavari pachavo. Maita basa nekunditendera kuti tiite game iyi. Takataura zvakawanda last week. Takapinda mumaissues eve left wing. Ndikazotanga kutaura. Asi tofunga kuti tasvika papoint iyo ndaakunanga nyaya nezvandinotenda kuti dambudziko nere-right wing ne-left wing ndeipi. Pane article yandichazoshare nefeminism vhiki rinoteera yandakashare yaitaura mamareasons ekuti Sunday law inobva yava pachena kana feminism ikafoira pakati pemademocrats pakati pemaleft wing. Zvinoindicata dambudziko guru kuleft wing kana zviri unpopular. Pane imwe article isati yashayiwa asi ichashayiwa pamberi apa ichiadresa feminism zvakare ichibata kuleft wing kufoira kunoita left wing. Asi ndoda kutora kanguva kuti tipinde pareview. Munogona kundimisa pane nguva ipi zvayo. Munoisumudza maoko enyu muchati. Takambobva panyaya yedu kazhinji. Pane zvimwe zvinhu zvatisina kupedzisa kana mamapoints amuchiri nemaquestions kana pfungwa nezvawo. Tinogona kumira pane point ipi zvayo kumadiscasa iwayo. Takatanga nemubvunzo wakabvunzwa. Taifanira kunge tiri kustadha 1888. Asi pane munhu akabvunza tinopepeta sei zvinhu zvatinoverenga mumapepa nawo. Focus yakanyanya kuleft wing media kana kuti masources atinotrust. Taisati tarisana naFox News nekuti hatina basa navo. Saka tinopepeta sei mamedia sources eve left wing. Sati tanyanyoenda kumberi ndaida kutanga ndaratidza kuti tinotofanira kupepeta. Saka ndaida kutaura papfungwa iyoyo kuti veleft wing vanotofanira kupepetwa
if you're going kutanga to kwazvo sift zvose kana uchizopepeta media, then they must have issues. They mapepa must nawo have problems that are panofanira kunge endemic. paine maproblems atori Let's prove that they pakati have pavo endemic saka problems tofanira and kutanga then tazvipruvha kuti vane analyze what maproblems those iwayo problems then are so we can all tozoanalyza stop them. kuti maproblems acho ambori api Grey kuti zone tikwanise proof kumasport of takaenda problems. kugrey zone ndiyo yanga iri proof Grey yedu zone, that's Blumenthal, we went into yemaproblems that acho history. grey Then zone we left it there namax for a blumenthal moment and said, tikazoenda muhistory yacho well, takambozvisiya what kwekanguva does it mean to be tikazoti left wing in the first zvinomboreveiko place? kuve uri And left wing we kutanga kwazvo defined, takadefina we went to the midnight cry takaenda kumidnight cry and explained 2018 tikatsanangura 2018 why we are left kuti wing. sei takaenda kuleft wing. And then we attempted to define takazozama kudefina I would say the fundamental difference between left wing and right wing musiyano politics. uri There's quite a number of different fundamental there's pakati quite a number of peve-left differences. neve-right pane madifferences akawanda But we chaiwo wanted asi to taida get to a kusvika fundamental root, pamudzi wacho wokusiyana kweve-left wing especially when neve-right it wing comes to nyanye kana takusvika social policies. pamasocial So policies. defining the left Saka wing, the right wing, kudefina the ve-left wing differences between the neve-right wing two. madifferences ari pakati We pevaviri aya discussed left wing was takataura equality left wing over freedom, kuti and right i-equality wing was over freedom, right wing tikati i-freedom over over equality. equality. That doesn't easily work internationally izvi if you have a hazvishandi country that pasi doesn't even tenderere zviri believe in nyore giving kana its uine citizens the nyika basic isingabvumi tenets of kupa freedom. vanhu Then vayo it becomes a little bit more complicated. mabasic freedoms But zvinobva when zvava you have a complicated country asi like the kana United uine nyika States, yakaita senge america that has embodied so many principles iyo that yakapfeka maprinciples pathetically are akasiyana-siyana described as glorious, inozodescribwa then kunzi iri you have to glorious see unofanira kuona the fight in a little bit more of a subtle way. unofanira kuona Freedom hondo is a yacho good zviri thing. sato It freedom fought chinhu for chakanaka freedom from the British, freedom kubva from the rule of kune Britain. vaivatonga vebritain. It's that part of their history is a fight to have freedom in the first Part place. yehistory yavo But through that kurwisanirana kuve history, nefreedom it's become chekutanga more and more asi clearly tichizofamba a muhistory fight iyoyo inozova between these two hondo pakati bedrock principles. pemaprinciples Because maviri when they aya collide, nekuti one has to take paanotungana precedence over the imwe other. yacho inofanira Obviously, we want freedom. kutonga pamusoro You peimwe. don't want a surveillance Tinoda state like freedom China has. hongu hatidi Obviously, surveillance that there are state some inenge privacies china citizens should have. pane mamwe But they have to have a balance. freedoms anofanira kunge And aine then macitizens when asi panofanira kunge equality paine for a balance group who is marginalized kana or paine oppressed boka comes riri under threat, marginalized kana then kuti that riri priority kuthreatenwa has to supersede over equality the inofana kutonga pamusoro rest of the population's rights to pemarights freedom. epopulation yese pamusoro And pefreedom. this is what the left wing Izvi and the ndo right wing zve-left often wing war over. ne-right I wing don't zvavari know, hopefully kurwisanirana. people watched the Handizivi kuti vanhu what was put vangani on the media vakaona broadcast zvakaiswa pamedia from the New York broadcast Times about panew york January times 6th. zvaya I don't know january if you 6 watched that and handisi heard kuti makazviona freedom, here freedom, mukangonzwa vanhu freedom. vachingoti toda What is freedom the toda right wing freedom. fighting for? Ve-right vari kurwira We chii? Vari kurwira went freedom. into detail and gave Takaenda many mudetail examples, the tikapa trucker mienzaniso protests, yakawanda all of these examples maprotest evanhu to vematrucks prove vaya vaya what they're taida fighting kupruvha for is kuti vari freedom. kurwira freedom. I've said it before and I'm going Ndakambozvitaura to kare state this more ndichazvitaura futi explicitly and zviri in more pachena detail, zvine I know in the madetails future. kumberi. But left-wing journalism, Asi journalism in journalism general, yekuleft, journalism zviri general can slip into the habit inogona of being kupinda lazy. muhabit yekuve And it's so much neusimbe. easier to look at the Zviri Canada nyore truckers, kutarisa find the matruckers neo-Nazi vekucanada flag voona and say maneo-nazi they just maflags want to arimo suppress people voti of havada color, they're just kutsvanyirira white supremacists, vanhu vatema ava vanhu neo-Nazis, ma-white supremacists and leave it that maneo-nazi simply. And wozvisiya there are zviri people there ipapo. who, the vast majority, are very much Kune vamwe not, that vazhinji they're fighting for vatinoziva freedom. vari kurwira freedom. If we can't see Kana tisingaoni what that fight is kuti fundamentally hondo over, iyi then iri we can't kurwira really chii see why pamongo or how payo, we disagree with then them. hationi kuti hatiwirirani navo And if you papi. can't see what Kana you're usingaoni disagreeing kuti with, hamuwirirani papi, you come into danger of munopinda ending up on the same padambudziko side. I think rekuenda that's why kudivi so rimwe many chete. Democrats watch Ndosaka Tucker mademocrats Carlson. akawanda vachiona They Tucker aren't Carlson. actually even able to pick up Havagoni on kunhonga what he's kuti saying akumboti kudii, because it's not so nekuti explicit as hazvisi I think we've pachena been led to believe.
tinofunga kuti So ndo seeing the battle zvazviri. between equality, freedom, Saka freedom and takata equality, ihondo pakati and we pe-freedom used neequality kana kuti a equality nefreedom. we used the Supreme Takashandisa Court case Supreme Court to case really prove kuti that. tiprove To izvozvo. give one example, Takapa out muenzaniso of umwe many, and chete that's Masterpiece Cake Shop. wemakoti akawanda. Paiva nekoti yeMasterpiece Cake Shop. I'll just say cakes. Changunyora kuti macakes. Versus Colorado Yaiva in pakati a peMasterpiece Civil Cake Rights Shop Commission. versus Civil Colorado rights Civil Rights prioritize Commission. equality. Civil Rights vanoprioritize Masterpiece Cake equality. Shop Masterpiece is all Cake about Shop their freedom. vari kuprioritize freedom yavo. I had a quote, but I don't think I'm going to find Ndandine it. quote asi handifungi kuti ndichaiwana. It ties back to Zvinodzokera it ties back to a long kuhistory of yakareba this war between equality and yehondo pakati freedom. pe-equality And I nefreedom. touched on it, but you can Ndakambobata really see it nezvazvo when it asi comes to the Civil unonyatsozviona Rights kana Act of tasvika 1964. pahistory yeCivil Rights Act ya1964. Quite a lot of the opposition to the Vazhinji Civil Rights Act veopposition was yeCivil Rights by Act people who vaiva varungu vowed that they were not racist. vakataura kuti They isu hatisi were maracist. against Vakanga vachipikisana government enforced segregation, nesegregation but inoenforcwa they were also nehurumende, against asi government vakanga vari enforced integration. against government And the enforced Civil Rights integration zvakare. Civil Rights It Act ended government enforced yakapedza segregation but it brought yaiiswa in nehurumende, government asi yakabva integration, yaunza most clearly seen in schools, kubatana but also in many private businesses. zvichitungamirirwa nehurumende And mumaprivate many people schools opposed the nemumabhizimisi. 1964 Civil Rights Act, Vazhinji Goldwater vakapikisa being one of them, Civil Rights who Act was ya one of the 1964. foremost people who brought libertarianism Goldwater into the Republican umwe Party. akanga Goldwater achiunza opposed the libertarianism 1964 Civil Rights Act, kuRepublican and he Party. did so with a lot of guilt Aiopposa on his Civil Rights conscience, Act, because akazviita he aine guilt said he conscience wanted nekuti racial akati equality, aida racial but he equality, firmly believed asi in freedom aitenda over equality. zvakasimba The government pafreedom should over not equality, kuti be hurumende enforcing haifani kunge segregation. ichiunza That was good segregation. that the Civil Rights Act brought that to Zvazvakanaka an kuti end, oraiti but Civil the Rights government should yakazvipedza not izvi, enforce asi integration. So the government government should not force schools ngaisamanikidza zvikoro to kuti allow in zvitendere students of color. It should mastudents not vari force business vari owners, mablacks kuti private vauyewo business kuzvikoro owners, zvevarungu. to Ngavasamanikidza serve maprivate business owners non-white kuti patrons. So vasevhe it's vanhu a long-term fight vatema. that has been Saka ongoing between kwakurwisana equality kwakuri and kuitika freedom, pakati but peequality nefreedom post kwenguva second wave yakareba. feminism, post Tichindopfuura second wave feminism, Stonewall, tinopfuura it's become Stonewall. even more and more explicit that this is Zvakazowedzera what the kuve fight is pachena about. kuti ndo hondo yacho zvairi ndo zvavari kurwisana. Then we went to Max, Takazoenda kuna Marx. and he symbolizes Marx a large aisymboliza part of that right-wing, even boka far-right huru ideology that re-right is wing so vari popular far today. right And vane we looked at the maideologies vayo vari statistics of how popular nhasi. unpopular Takatarisa feminism mastatistics is. It's ekuti being replaced feminism by iri something. unpopular sei, iri And there's this kureplacewa nechimwe chinhu. very much Pane popular zviri popular Trinity, zvakadaro, Trinity especially iri among popular young men, but zvakanyanya nyanyanye it is, as kuvanhurume I've said vechidiki. before, it's a younger demographic, Vanhu and it's that vechidiki Trinity. vari kusumudzira We Trinity asked iyi. what happens Takafunzwa kuti chiko chinoitika when you strive for absolute freedom. paunorwira freedom iri absolute. We looked at the Vox article Takatarisa Vox article, and the Trinity. tikatarisawo Trinity. And that Trinity MuTrinity iyi being takaona kuti mune libertarianism, libertarianism, and men's rights. atheism uye mamen's rights. Libertarianism, atheism uye women's rights kana marights evarume men's rights, opposition to vanenge vachipikisa feminism. We haven't touched on the third one so Hatisati much, tanyatsobata but yechitatu we've iyi touched on the zvakanyanya, first and asi the takabata second. pane yekutanga And it was neyechipiri. here that we went into Ndipo apo patakapinda libertarianism. Let's mulibertarianism look at more pure tikati freedom. ngatitarisei freedom yakatsetsenurwa iyai.
You might notice a shift in unogona kuona our shift classes. mumaclasses When we were edu. doing all this, we were looking very Pataita much at zvese izvi domestic policy. taitarisa But domestic as we moved policy toward kana the kuti left policy wing to see yemukati the menyika, problems with the but left wing, patakazopinda we kuleft started wing to look more takatanga at manje foreign policy. kuona How do they handle policy Syria? How do yenyika they dziri handle kunze, Russia? vakahendla How do sei they handle Syria, China? Russia, China, How do they handle vanohendla Libya? sei nyika dzinana Libya. That isn't because those issues are separate. Haisi nyaya They're yekuti very much maissues overlapping. akasiyana It's just been easier to see. zvinovirikidzana, asi It's zviri easier nyore to see kuona libertarianism if you libertarianism look at domestic ukatarisa policy. domestic It's policy. easier to see the Zviri problems nyore with the kuona left wing and the views matambudziko of the neleft grey wing zone if you nemaviews look at eve foreign grey zone policy. kana But ukatarisa all of foreign these policy. issues Asi interconnect. maissues It's ese not aya as if you have anorukana. domestic Hazvisi kuti policy une and domestic foreign policy policy. They're all neforeign policy really very much zvakapatsana. interconnected. Zvese zvinorukana. So I wanted to actually stop here Saka ndaida and kumira apa just make a couple of tomboisa observations maobservations mamwe about andakaona libertarianism. pamusoro pelibertarianism. Libertarianism is that Libertarianism beautiful picture sepicture that is a inopendwa society yakanaka, that does have problems isociety asi ine with matambudziko equality, that it does neequality. mistreat portions of the population. Vanomistreata Take a maportions society that epopulation. is sexist, Torai that's society iri patriarchal. sexist, iri patriarchal. Libertarianism sells an idea, Libertarianism inotengesa idea. and I'll take it how members or former members of the movement sold this idea. Mamembers vamwe vaimba There are vamovement sexist members of the vaisova movement, sexist dambudziko iri men vachiti primarily, kana but paine also women, varume nevakadzi vari that sexist have been mucommunity abusive, vanga vari abusive, then we should not vanobva vati remove them hatifani from kuvabvisa classes. We should not pamaclass, reprimand them. We should hatifani not kuvareprimanda kana accuse them. kuvapanisha, What we hatifani should do is allow kuvaaccuse. everyone Zvatofanira kuita absolute freedom. kutendera munhu wese Freedom freedom to attend what yekuti presentations anoda they want, kuatenda to mapresentation attend api, camp anoda kuatenda meetings macamp alongside meetings women that api, they've mistreated. vari padivi We nepadivi should listen to nemadzimai them, avakamistrita. hear their side of Tofanira the story, kuvateerera tonzwa kuti vari kuti chii, we tonzwa should nyaya just side renyaya yavo. prioritize Tofanira freedom, be kuprioritiza non-accusatory, freedom, hatifani kuaccusa and vanhu, not ever enact discipline. hatifani kuisa And then discipline. as this freedom conscious movement progresses, Apo then through dialogue, freedom through ichizoprogressa friendship, through community, mukutaurirana, mukushamwaridzana, those who have mukuve wrong necommunity. will Vane maviews learn, they aya will grow, vanozodzidza they will kuti vakanga vari change. wrong, vanozochinja vanhu. We can all Tese tinogona just get along without kungozowirirana punishing tisina people or kupanisha accusing vanhu people. kana And kuaccusa vanhu. it's been an appealing message Ndiyo message for yanga quite a iriko yanga few- iri for quite a appealing lot of kune people. vanhu vakawanda. Does everyone remember Vanhu vese vanorangarira what was here said about zvatakataura libertarianism? pamusoro The message itself pelibertarianism, versus the reality? message Or yainotengesa does versus anyone have reality, any kana kuti confusion pana or ne questions? confusion kana kuti mibvunzo. We're not quite done with Hatisati libertarianism because tanyatsopedza we're going to come back to nelibertarianism it when nokuti we discuss tichadzoka kwairi the paleo patichadiscasa versus paleo neoconservatism. versus But I just wanted neoconservatism. us to Asi remember ndachida that kuti picture itself tingorangarira that is picture iyoyo so appealing and it appeals to me. iri It appealing sounds kwandiri inoita kunge beautiful until you yakatonaka look at chaizvo human nature and reality. kusvikira wazonyatsotarisa human But I nature wanted us to take nereality. that picture which Asi ndaida we've kutora discussed picture iyi libertarianism takadiscasa domestically, libertarianism and in the zviri context of the domestic Civil Rights uye Act mucontext and the yeCivil idea that Rights the Act government shouldn't uye force idea yekuti hurumende segregation or haifani force kumanikidzira integration, segregation kana but kuti just manikidzira create a integration, free asi vanofanira country where kungogadzira everyone can country iri discriminate or free, not munhu anoda discriminate as they like, kudiscriminata and anodiscriminata then sekuda you'll kwaanoita. create social change Mogadzira through masocial working changes together and dialogue. mukushanda tese Let's take that, nekutaurirana. what we have discussed Ngatitorei izvi domestically and consider zvatataura it zviri domestic internationally. tobva How does that tazviconsider then work international, with zvinoshanda international sei foreign kana policy? taakutarisa international foreign policy zvinoshanda sei. And I'm not saying that Handisi a kuti libertarian would necessarily mulibertarian take this anotora foreign policy iyi There's quite a position. spectrum. Kune tori But I think nespectrum there's a few things yakakura, that we can asi pane learn zvimwe zvinhu zvishoma zvatinogona when we kudzidza. picture that Patino nice image and picture take it to foreign policy. image iyi tobva taiisa kuforeign I policy. wanted Ndaida kuti us to consider timbotarisa Germany's example. muenzaniso weGermany. The Guardian long read. Pane The Guardian long It was read really good this week. I don't always read them. because yanga they're long read. yakanaka chaizvo wiki The rapfuura. Guardian did a long read The Guardian this vakaita week long read
this week Germany's dependence pamusoro pegermany's on Russia. dependence on Russia. And as I read that long read, Pandakaverenga long read iyi, it really stood out that Germany had that zvakabuda same pachena kuti beautiful Germany picture ine picture iyoyo yakaita as kunge yakanaka libertarians sell in the United seinotengeswa States. nemalibertarians And it was kuunited interesting States. seeing that Zvazviri play interesting out kuona internationally zvichiitika in the way Germany has painternational related level to nenzira iyo Germany not just yakarelata Russia, kwete but kuRussia China, chete asi kuChina, especially Russia and nyanye China, but Russia nechina, authoritarian countries in general. ma-authoritarian countries What Germany did right back in Germany the zvayakaita 1980s, kunana 1980 right back in the history when the Soviet kuhistory Union apo was Soviet still Union in yakanga existence, ichiri kurarama, was they had this belief, vaiva and they had nechitendo vaiva a term nebelief for it, iyi Wandel der Handel, which translates yekuti Vandel de as Candle change through inoreva trade. kuti kuchinja kuburikidza What they nekutengeserana. really fought for, and Zvavairwira this chaizvo was, you can trace it izvo right vaigona back to kuzvironda that history, but it's kusvikira also been kuhistory through the iyi, 2000s and kuburikidza right up futi until very nemahistory ana recently. 2000 The belief that nezvakaitikawo trade and dialogue recently, can bring vaitenda about kuti social and political kutengeserana change. nekutaurirana So through zvaigona the kuunza history of the political Cold War, change. especially those last Muhistory iyi decades, yecold war nyanye Germany and the madhekedzi United States apfuura were on aya, very Germany different neAmerica paths vanga in how vari they wanted to handle the panzira Soviet Union. dzakasiyana The kuti vanoda United kuhandla States, sei Soviet obviously with Union. a lot of variety America between presidents, vava ine but certainly rafa by the right time they get nemapresidents, to Ronald asi Reagan, they pavanozosvika kuna wanted Ronald to Reagan be vaida quite kuve aggressive with the aggressive Soviet neve Union. Soviet They're Union, wanting to vaida challenge them. kuchallenja veSoviet Union. There's a space race, there's an arms Papaine race. space race, papaine Germany had a arms different race. position. Germany yanga ine muono held and wakasiyana, has held until recently, yakaramba still some yakabatirira today, even this nanhasi that belief doesn't yekuti work. izvi hazvishandi. And you can change Munogona authoritarian kuchinja countries, ma-authoritarian abusive countries, ma-countries through anoabusa stepping back, kuburikidza letting nekungostepa them back, operate how they want to munguvasiya operate vachiita in the zvavanoda abusive kuita, fashion they want to operate. But through trade and vopareta nezvavanoda dialogue, kuita, bringing them into the muchitaurirana, global economy, muchingovaudzawo bringing them muglobal into economy, closer muchivaudzawo into pedyo integration. neintegration, mukubatana. That through that you will bring Kuburikidza about social neizvozvo change. vaifunga kuti munogona And there's a couple kuunza of social reasons that change. Germany Pane mareasons had akawanda that, ayo Germany yakanga took that position. yakatora position iyoyo. I'm focusing on Russia, Ndiri but if I kunyanya use, kufokasa this is a neRussia, quote from the asi Carnegie iyi Endowment, quote Germany's inobva strategic gray kune zone with China. They say, like other Western democracies, including the United vanoti States, semama-Western Germany was democracies, convinced Germany that yakanga China's iri convinced kuti authoritarian politics would morph authoritarian into a politics free, open, yeChina and more democratic yaizovhura system through ever mademocratic tightening system economic ties. kuburikidza So we don't nema-economic punish ties. them, Saka we don't sanction ngatisavapanishai, them, we don't build ngatisavaisenchai, up our own arms, we don't ngatisavakaye ma-arms edu intervene, we tega, don't tell them off ngatisapindirai kana internationally, kuvaudza we bring zviri them in, international, we ngativapinzei communicate, mukati, we make our ngatitaurirane, ties closer. ngatisimbisei ukama hwedu. And this is all analysed in Zvese this izvi latest zvakaanalyswa long mulong read yeGuardian read. And I yaya just want to read ndataura. a little of Ndoda it. kungoverenga zvishoma I will ask paThe the Guardian question and iyoyo. I'll Ndichazobvunza mubvunzo tozodzoka come back to it in a kwazviri moment. nechinguva chipfupi chinotevera. Why do you think Germany had that Sei position? muchifunga kuti Germany yakanga Why do you iine think position that they were iyi? so nervous Sei to maifunga accuse kuti another vakanga country? vari nervous zvakadaro kuaccusa Quoting, nyika idzi? how did Germany end up making such a blunder? Vachiverenga. Some argue that Merkel should have seen that Putin was taking Russia in an authoritarian direction when he announced his return to the presidency in 2011. After Russia's invasion of Ukraine in 2014, Germany made no move to stop importing Russian gas. And although Merkel threatened to introduce crippling trade sanctions, German industry convinced her to hold back. But some blame a more persistent misjudgment stretching back 50 years, based on a fallacy that our authoritarian, abusive countries can be transformed through trade. Why do you think Germany has this Sei muchifunga kuti Germany ine pfungwa dzakadaro votora position iyi? Graham. Is this something that they would have liked done to them
during the Second World hachisicho War. here chinhu chavaida kuti chinge zvinge zvakaitwa kwavari mukati mesecond world war kuti vabude mazviri neimwe nzira yakasiyana, ndizvo here? I think if that's as a complete answer as you want to give, I Kana might go iriyo to mhinduro Josephine yako and yese then ndichaenda so I kuna don't give my Josephine thoughts then while people are talking. kuti Is that ndisapa okay? pfungwa dzangu apa vanhu vachiri kutaura. Yes, of I'll course. take everyone's feedback. Ndoda kutanga ndaona Josephine. feedback yevanhu vese. Josephine, I think it's because of the position ndofunga they took kuti in the inyaya World War. yeposition yavakatora muworld war They were very aggressive. vakanga vari aggressive So now they wanna zvakanyanya. Saka sit back zvinezvi and dialogue vakuda instead of, kuti ngatigarei pasi attacking. titaurirane pachinhambo chekuataka. I'll comment in a moment. Ndichakomenta Thank you. Molly? muchinguva. Waita basa. Molly? I think it's because Ndofunga kuti inyaya they had a very yekuti bad experience vakanga vaine experience yakashatisisa in the Second World War, Second and they World don't War. want us to go through it again. vanga vasingadi kupinda mazviri So they zvakare. rather dialogue and solve the Saka problems vanoti zviri nani instead of kutaurirana nekusovha maproblem pachinhambo sanction and, chekuisa masanction discipline and all that. nemadiscipline nezvimwe zvakadaro. I think you've touched on what Ndofunga kuti wataura those kind of investigating the roots of nezviri Germany's kutaurwa hesitancy nevari have said. kuinvestigata vegerman ava. The article quotes Article Thomas Urban. iyi inokota Thomas He's Urban. examined the psychological roots of Akaongorora post-politics. mapsychological roots That epost-politic. Really quite libertarian, Vari libertarian policy, muforeign policy yavo attitude. neattitude And he yavo. pinpoints two emotions Anotaura in maemotions Germany's maviri relationship murelationship with yegerman Russia. nerussia. Nostalgia Yekutanga and guilt. inostalgia, So yechipiri nostalgia iguilt. is particularly the Nostalgia memory of ndiko Bismarck, kurangarira who saw the Bismarck alliance with Russia as an pavanoona anchor of stability kubatanidza in kwavo Europe. So it's going nerussia back to pre-World seanchor War I, where vari kudzokera Bismarck, kuworld war who one apo was Bismarck quite important for akanga them, akavakoshera chaizvo. believed that you could Aitenda keep kuti stability unogona kuve nestability throughout Europe pasi through peeurope alliances, yese and that there kuburikidza is still some nemaalliance. nostalgia for that Pachiri type of nenostalgia position, even where yeposition countries have yakadaro. differences Kunyange zvazvo and mumacountries ane issues, madifferences that if you just vaine keep maissues alliances, kuti that you can have mukangochengetedza stability. maalliance aya But I munenge think muine the more stability. deeper Asi underlying ndofunga one, kuti which I chimwe think chiri pasi Josephine pazvo you zvose particularly icho articulated chataurwa was guilt. najosephine ndiyo nyaya There was the yeguilt. feeling of guilt because Vaifila guilt nekuti 1941 1941 Germany attacked the German Soviet yakaataka Union and Soviet killed Union millions. vakauraya mamiliyoni. It meant it was difficult to Zvakanga criticize the zvakaoma Red Army or the kukriticiza Soviet Red oppression, Army kana kuti since to do Soviet, so means they nekuti were not kudaro zvinoratidza kuti recognizing the greatest crimes in history. vaisazorecogniza macrimes Particularly akawanda Germany's, akaita heavy on Germany. muhistory nyanyanyanya akanga itwa And because of that, nevegerman. it made Germany blind Nekuda to the kwazvo black side of zvakabva the Soviet zvaita Union. zvavapofomadza kusoviet union. Saka vari kudzokera izvi kucold war apo america yaitora position iri aggressive vachipikisa vesoviet union. Germany yakanga yaagento. Pane nostalgia iya yatataura uye pane guilt. Guilt iyi yakavapofomadza apo vasingachaoni, havachatodi kurebuka maviolations eimwe nyika emahuman rights kana kuti imperialism yedzimwe nyika. Vane dambudziko zvakare kuzviona. Vanobva vataura kuti izvi zvakabatsira propaganda yaPutin nekuti Russia haiongorori zvese izvi, havana guilt yaStalin. VeRussia vakanyora patsva history vakati Stalin aiva hero. Soviet Union yakatomisa Nazi Germany. Putin anoda kutora credit yezvese izvi kuitira Russia vachiti ndiyo fatherland. Vakauraya veSoviet Union vakauraya mamiliyoni evanhu. Asi nekuda kwokuti Germany yakatora mutoro weguilt weWorld War II uye Soviet Union haina kutakura mutoro weguilt iwoyo, nyanyanyanya Russia nhasi tichitarisa muculture yavo ndoziva kuti kune vamwe maindividuals vanoonawo zvinhu izvi zvakasiyana. Vazhinji vacho vakatotiza nyika iyoyo, asi senyika havatori guilt yehistory yeStalin nehistory yeSoviet Union.
what was worst in that history is zvakanga going to be zvakatooma muhistory But iyi Germany's different. ndezvekuti yakatonyorwa They haven't patsva rewritten asi their German history. havana kunyora patsva Instead, history they've yavo created vakatogadzira pillars to it, mapillars memorials to it. They've taught it at mamemorials their schools. vakaidzidzisa muzvikoro And that's a zvavo good thing. chinhu chakanaka That's what the United States ndo is needing to zvinofanira do kuitwa with its neveunited own States history. We need nehistory to yavo remember it. There munofanira needs to be kuirangarira a sense kunofanira of kunge cultural kuine guilt of what has cultural taken place in guilt the past yezvinhu because zvanga it's zviri impacting the kuitika present. nekuti Because you don't kare want it nekuti to zviri happen again. kuimpacta present hatidi kuti zvidzokorodze zvakare An arrangement that began as a arrangement peacetime yakatanga opening to a former sepeacetime foe. opening So how Germany kind of opened up to German Russia payakaopena has up turned kurussia into an yakabva yachinja instrument of kuita aggression. instrument Germany yeaggression is now German funding Russia's war. In yakutopa the mari first 2 kuhondo months yerussia after the start of mumamanzi Russia's assault ekutanga on maviri Ukraine, russia Germany yatanga is hondo yayo estimated to have yeukraine paid German nearly yakabhadhara 8.3 billion mari euros inokwana kuita for Russian 8.3 energy. billion euro Money used by kurussian Moscow to energy prop up the ruble inoshandiswa and manje buy the artillery nevemoscow shells firing at Ukrainian positions on Donetsk. In that time, EU countries are kurwa hondo estimated yavo to have paid a yeukraine total of 39 billion euros for Russian Europe energy. inowanikwa This is more than yakabhadharawo double the 39 amount billion euro that European kuenergy countries have yerussia given to Ukraine to inotori help yakawanda defend kupfuura itself. amount So iyo Zelensky doesn't seem super grateful. Zelensky kana As much asingatendi as he's being given to nezvinhu help defend nemari his yaakapuwa nezvinhu country, zvakapuwa kudhifenda nyika yake Russia is being given russia double iri that kutopuwa by the times European 2 Union to pay for neve-european Russian union energy. And that kuti has been vabhadhare something that russian has been energy ndo chinhu developing changa for chiri kudhivhelopa decades. kwemakore akawanda Nord Stream 2 nord stream was 2 an agreement kwakanga between kuri Germany kutenderana pakati and pevegerman Russia neverussia for Russian energy nyanyanyanya that kuitira russian bypasses energy Ukraine iyo and inopfuura further nepaukraine weakens Ukraine, vachiisiya yakadaro makes zvinobva zvaita it kuti ukraine ive weaker in the weak face of Russian aggression. parussian Germany aggression yairi signed kuenda onto Nord mairi Stream 2 in 2015. german vakasaina nord stream year 2 muna after Russia 2015 invaded Ukraine gore the first apo time. russia So Zelensky yainvhedha doesn't ukraine seem super pekutanga grateful. saka zelensky Then- haafari chaizvo But why has Germany taken this position? saiko germany yakatora position iyi Quoting the tichikwota historian Timothy Snyder, historian timothy snyder for 30 years, kwemakore Germany 30 vegerman vakalekcha vanhu veukraine vachiti muri mafascist fascism payakasvika germans vakaifanda maukrainians vakatanga kuirwisa saka picture yevegermany yavanoti yakanaka ndoda kuidescribe selibertarian picture kuti kana uine country iri abusive yandiri kusubstituta neidea yemunhu ari individual paunenge uine misogyny neabuse mumunhu substituta wesa nyika kana uinazvo pfungwa yekuti kuburikidza nekutengeserana neintegration vakainvhedha ukraine musavaataka tichataurirana navo kunyange muna 2021 apa akatanga kugadzirira pabhodha yeukraine nefrance negerman vachitaura kuti tichataurirana zvinogadzirika haazomboinvhedha haasi kuzomboinvhedha uyu zvakawanda zvacho ndo wishful thinking yekuti haunidi foreign intervention kuti haunidi military integration netrade iyi inogona kusolva maproblems ayo izvezvi ukraine yaakubhadhara manje tiri kuzviona approach yakatorwa negerman kurussia iri kuongororwa zvakanyanya kwete nezvayakangoita makore apfuurayo vakambosainireiko nord stream kutanga kwazvo sei vasina kutora approach yecentury yapfuura zvine madomestic lessons akawanda ekutidzidzisa pamusoro peamerica uye pamusoro pekuti america inofanirawo kutendera zvitadzo zvayo zvekare iraq war semanje manje nemamwe mahistorical transgressions ana slavery zvinofanira kuvaafecta sei ivo veamerica willingness yavo kuti vange vachiingenja nemaforeign countries muzuva ranhasi. ndakamboona Max Blumenthal achitaura paGrayson aiataka
US restrictions ma-restrictions on eAmerica Chinese kuma-imports eve-China. The very beginning Kutanga of his kwe-attack attack against the yake US restrictions on against Chinese imports, ma-restrictions he ema-imports began by kubva reminding kuChina achienda everyone kuAmerica. that the Akatanga date he was doing this nekurangaridza video vanhu kuti was date the raaita anniversary video of the rake United States yaiva anniversary invasion of Iraq. ye-United And States the invasion hypocrisy yeIraq, of the United uye States to hypocrisy take a yeAmerica hardline approach kutora with China hardline approach over neChina China's pamusoro mistakes, even though pema-mistakes he denies eChina. that China has mistakes. Iye anotoramba But kuti China haina a hardline ma-mistakes. approach with Anoti China ve-United when they States vari invaded kutora Iraq. approach iri hard And this neve-China. type of whataboutism Type gets brought ye-whataboutism into iyi this left-wing, yakazokura kune ve-left wing, right wing isolationist, interventionist argument kuAmerica. Tofana kutarisa kuGermany to kind of unite the kuti three different topics tibatanidze matopics discussing: matatu atari tiri libertarianism kudiscuss. domestically, the Libertarianism beautiful picture domestically, versus reality, picture yakanaka versus reality, America's own transgressions zvitema versus zveAmerica versus whether or not intervention kuti intervention is iri necessary or necessary bad here thing. kana kuti chinhu And then chakashata consider here. it in the context Obva of wazviconsider mucontext not just Germany kwete but Germany chete Europe's asi slow Europe response to neslow rising response yayo human rights abuses in kune Russia. ma-human rights Does anyone abuse have ari any kuraisa thoughts or kuRussia. questions so far? Pane ane Does it mibvunzo make here it so is far? that clear what we've done? Zvapachena here zvataita Taken the kuti discussion we tatora had on discussion internal yatatinayo libertarianism, pa-internal that beautiful libertarianism, picture iya and yakanaka, kind of compared and contrasted tikacompare it, mostly tikacontrasta, compared it with tikanyanya how kuzvicompare Germany approached the Soviet kuti Union and Germany Russia. iapproach Soviet Union kuRussia. Does that make sense? Zvinomeka sense here? I see some nodding Ndoona that vanhu no one is, vachigutsurira musoro, no one is shaking their heads hapana ari so far, so kudzungudza that's okay. musoro, saka I zvakanaka. think it's an interesting Ndofunga lesson kuti lesson because iri we're dealing interesting with, when you nekuti deal with the left wing, paunodhila neve-left so wing much of it is also zvakawanda touching on zvacho foreign policy. kubatawo nyaya dzeforeign And policy. so much is Zvimwewo zvizhinji opposed zvinenge to US zvichipikisawo interventionalism And I've been yeAmerica. asking the Ndandiri question, is kubvunza that mubvunzo wekuti necessarily zviri progressive? progressive here izvi? Is it right for Zvakanaka America's here kuti America guilt over guilt Iraq yayo pamusoro peIraq to prevent it kuti from tiiprevente intervening kuburikidza today? And is nekupindira that nhasi. intervention Intervention iyoyo necessarily neo-imperialism? iyi New imperialism? imperialism here. There was a third Papaine article that I article wanted to yechitatu share on yandachida exactly kushare this point. pane It was point to iyi. be the third of Yanga iri yechitatu, the kind of third edition to third the edition last two I've already pane shared. maviri And it was andakatosheya kudhara. about Yaiva pamusoro progressives in the United pemaprogressives States kuAmerica and their hesitancy uye hesitancy to yavo defend Ukraine. mukudefenda It veUkraine. says acknowledging the Inoti United States acknowledging failings the doesn't mean United States ignoring Russian failings imperialism. doesn't mean The point he ignore was trying Russian to make in this imperialism. article Point yaida was that kutaurwa we muarticle can iyi acknowledge the United States failings, but that ndeyekuti shouldn't togona kuziva necessarily kutadza stop kweAmerica, asi hazvifani intervention today. kumisa kupindira It's kwenyika not that simple. muzuva ranhasi, I'm hazvina not going kufava to share that kudaro. article because Handisi on kushare rereading it, article iyi I had nekuti too many pandakazoiverenga problems. zvakare And ndakasangana nematambudziko akawanda. perhaps once we get further on in sifting, Patichazonyatsonzwisisa perhaps then I'll give zvekupepeta it out and masosi ask pamwe us to ndigona actually discuss what's kuzoishare wrong with it. But I don't want us tozodiscussa to kuti try chii and analyze what's chakashata wrong with it nezvayo, asi now. handisati ndauda That there kudiscussa were kuti chii things that chakashata nayo troubled me izvezvi. to the Pane point zvinhu I've decided not to zvakanditambudza share it. ndikati So at the moment we handichaishare. just have those first two Saka articles, and tichiri I'd nemaarticles please maviri aya, reread them. endai munomaverenga zvakare. So I wanted to just to touch on Germany when we Ndaida kuti discuss timbobata libertarianism, because neGermany domestic and foreign patinodiscussa policy libertarianism, are nekuti foreign in policy many nedomestic ways policy overlapping. munzira Then we dzakawanda discussed atheism, zvinopetana. Takazodiscussa atheism, how it is disproportionately found in the kuti far right. inowanikwa zviri disproportional kufar right. So of the Trinity doctrine, we discussed libertarianism. Kudoctrine reTrinity discussed takataura atheism. nezvelibertarianism, And by the time we'd done tikataura that, we made the nezveatheism. first point that I Patakazopedza wanted to izvi, make point to help us yatakaita unpack yandaida kutanga the kuita left wing's kuti problems. And that tirudunure was maproblems ekuleft wing yaiva first yekuti point, that it point is not yekutanga
church kuti and haisi state that are the church problem, nestate. but Church instead nestate haasiriwo matambudziko it's edu, culture. asi iculture. Which is why we have heard and discussed so much Ndiyo about mhaka culture war. takanzwa nekudhiskasa zvakanyanya We nenyaya made a yeculture kind war. of secondary additional point to that. Takaita imwe point yaiwedzera kuti If it is this type of political culture war, kana iri type yemhando how do we yepolitical also culture war then view the yakadai, great controversy? And great we controversy said, made the point tinozoionawo that the sei. great controversy itself is Takaita point also yekuti a great war, a controversy political war, pachezvayo a political itoriwo election. hondo iri political, itori election iri political. So that's kind of a separate point, but it was an important one. Iyi point So iri I'm going to separate add it asi in yakanga there. yakakosha, Great saka controversy tichaiwedzera equals an great election. controversy An yakafanana election ne-election between two political pakati parties, two different pemapolitical party ways of maviri, governing, nzira equality over mbiri freedom, dzakasiyana or dzekugavhena, an imwe alternative ichiti that was offered equality in over heaven freedom, and then Eden, imwe freedom alternative over equality. yakapuwa ngudenga This is about nekueden as far freedom as over we got equality. before we were forced to Apa bring all ndo this back in. patakasvika So we're back to tisati the start again. tamanikidzirwa That's kudzosera particularly izvi what I wanted us pakare, saka to taakuita see in kunge reviewing takutangidza it. zvakare. That Ndo we zvandachida kuti went back tione at this patiri point, we kuita went review back iyi, kuti to the grey takadzokera zone, uku kugrey zone tasvika papoint iyi, but we expanded it takabva to again prove there's a left-wing expanda problem. tichida But we kupruvha can kuti do that kuleft wing once kune we have dambudziko. broken down this, Tinozviita and izvi then we are tapedza kutsemura nepakati building izvi it zviri back pamusoro, tobva tatanga manje kuvaka to discuss how tichidhiskasa kuti we sift tinopepeta sei media. mapepanhau kana How media, do we sift the true stream? Because we shouldn't even be swimming in tinopepeta the wrong sei one. true stream, To help explain why the grey zone kutibetsera and kutsanangura kuti the sei grey zone right wing, really far right, neve-right wing seem to vefa agree on right, so many things. kuti sei We vachita kunge began vanowirirana to pane zvinhu explain zvakawanda. Takatanga neo kutsanangura versus paleo neo conservatism, and versus this is where we will paleo continue. conservatism. Apa ndo patichaenderera mberi, Unless anyone has any thoughts or questions kunze kwokuti paine ane zvaari about what is kufunga on the kana kuti board ane so far, mibvunzo where we've been. maererano nezviri pabhod Everyone's fine with nepatasvika that? izvinezvi. Munhu wese ari kufara nazvo here? Okay, great. Can someone explain to me the Right, difference zvakanaka. between Pana anogona paleo and kutitsanangurira here neoconservatism? musiyano wepaleo neneo conservatism. Imwe ndeyekare, imwe itsva. It would explain food. I'm not Unoda entirely kutitsanangurira sure here? who's participating tonight, so I won't. Handisi kuziva kuti I ndiani won't vari pull people out kupatisipeta just in nhasi. case. Brody. Brody. So if I remember right, paleo Kana ndichirangarira means zvakanaka, old, paleo zvinoreva and kuti zvinhu it's zvekare. historical or the original, and Iyi neo means ndiyo new. inowanikwa kuhistory, ndiyo iri original. Neo zvinoreva kuti itsva. So paleo is old. Saka paleo ndeyekare. Can you think of other times you've heard the word neo? Munogona here kufunga dzimwe nzvimbo dzamakanzwa izwi rekuti neo? I think I have a mental blank. Ndofunga kuti ndaita blank The mupfungwa. minute I asked you that, I knew you would. Ini because that's what I would pandakuvhunza do. ndachiziva My kuti brain ndo shuts zvauchaita down nokuti and ndo I have to zvandinoita. focus. Pfungwa dzangu dzinovharika pandinoona Do you have mibvunzo anything yakadai. else to add there? Une chimwe chekuedhera here ipapo? No. Kwete. Brandon. I'm not sure where I've heard neo, but I was going Handisi kuti to just ndakanzwawo add a bit neo more kupi, asi on ndandishangozowedzera pa one is yekare neinyuwani. they intervene, and one is an Imwe isolation yacho vanopindira viewpoint when it comes to foreign munyaya, policy. vamwe vacho vanozviisolata kana tauya panyaya dzeforeign policy. I think that's the easiest
easiest way in one sentence to ndofunga kuti divide ndiyo the nzira two. iri nyore It musentensi has imwe chete a kupatsanura plethora zviviri of izvi implications though. So zvine paleo old maimplications is akawanda. isolation. Paleo kana kuti yekare And ndiyo you've inoita told us zvekuisolate. that neo-new is Neo intervention. kana kuti new one ndiyo inopindira munyaya. And obviously we don't believe that all intervention is neoconservative. Hatitendi kuti vese vanopindira munyaya vari Anything else, conservative, asi tichambomira pane izvezvi. No, Kune that's chimwe it. here Brandon? Aiwa Josephine. ndozvoga. Josephine. I think I might have heard you wrong because I was thinking Ndofunga of kuti the ndatadza word kunzwa neo nekuti ndanichifunga attached to some other word. neizwi rekuti neo Maybe rakabatana nerimwe izwi. I'm way off the chart. Pamwe I see your handisi neonatal, mugwara. neo-Nazi. Ndanichifunga Yes. No, neonatal that's exactly neneo-nuts. Hongu Do you have ndizvozvo any others? mutori Sorry, I correct. interrupted. Une That's mamwe all here, right sorry for now, I ndapindira thought those pakati. two. Pari zvino ndine Neo-Nazi. maviri iwayo. Neo-nuts ndizvozvo. Today people who espouse Nazi ideology, Mazuva ano it's not vanhu vanosumudzira exactly ideology like dzenuts Nazi hadzina kunyatsokufanana ideology of the nedzenuts yekare 1930s and 40s. yekuma So rather 1930s than just ne40s. refer to it as Saka Nazism, pane kuti or to refer vangodaidzwa to vachinzi someone who was nuts like that as a Nazi, it's kana now kudedza munhu akadaro neo-Nazis. kuti nuts And that's yaakudaidzwa quite vachinzi possibly neo-nuts. where you might have heard the neo term Ndo paunogona kunge most wakanzwa frequently izwi used. rekuti neo It's the same richinyanyoshandiswa. fascist ideology, but Ideology it's kind of yakafanana a new, yefascist iyoyo it's a asi new inouya manifestation of it. So I yainyuwani just wanted us to mukubudikira see, kwayo we've heard this izvezvi. quite a lot, Saka ndaida kuti and we might have tingoona heard it takazvinzwa subconsciously, kakawanda. or Taigona not kunge picked up on takazvinzwa it, the neo, tisingatofungi the nezvazvo new tisina connotations. kuzvinonga kuti neo kana I kuti think zvinyuwani there's others as nezvazvinoreva. well, but neo-Nazi Ndofunga is kuti the one kune that comes to zvimwewo mind. zvakawanda asi neo-nuts Thank you, ndiyo yauya Josephine. mupfungwa mangu. Sharon. Waita basa Josephine. Sharon. I was just going to say, Indani neonatal changozoti is the word we often use to neonatal refer to newborn izwi babies or ratinowanzoshandisa even kuti tichidaidza vana babies that vazvarwa are vanyuwani born like kana prematurely. kuti vana vanozvarwa vari mapremature. You know, I heard Josephine say neonatal, Ndanzwa and I Josephine couldn't achiti remember what it neonatal meant, so I just ndasingacharangariri kuti concentrated on zvinorevei neo-Nazi. saka So ndangoconcentrata thank you, someone that paneonuts. knows what Saka they're maita talking about basa in particular. nekuti unoziva So zvakutaura it's a nezvazvo. new baby. Saka Is that mwana too mutsva simple? ndizvo zviri simple here. It's that new Zvaita too concept of simple. new? Yeah, that's perfect. Ndiyo concept Thank you. yehunyuwani here. Hongu ndizvozvo. Maita basa. Molly. I thought that the Bellio is sort Ndafunga of kuti talking about conservative ideology. And paleo iri neo kutaura is sort of ideology iri change, conservative. Neo is, inoita kunge inenge ine especially with kuchinja the mukati cultural kunyanya paculture. Sorry, I missed a word in there. You said Sorry, pane paleo is zvandisina kunzwa. conservative. Wati What did you paleo say iri neo was? conservative. Ko neo wati iri Neo chii? is a required change. Neo So inorequire there's kuti munhu achinje. changed. Yeah, Required Saka especially with vanenge vachinja. we shift our ideology from Hongu right to vanobva left. ideology yavo kubva kuright vachienda kuleft. These are both conservative in the context we're Ava vaviri discussing. ava vari conservative vese mucontext yatiri kudiscasa izvezvi. So it's still right wing. Saka but they're vachiri ve-right different, wing vese asi different musiyano variations of right wing conservatism. pane I still misiyano think that your yakasiyana point mu-right wing is conservatism. valid. Ndofunga Not kuti point yako iri necessarily valid proven asi it yet. I suppose if some handisa people ndaiprova are zvangu. questioning it. But I would say Vamwe paleo vanhu is vari much further right kuiquestion wing. asi ndoti paleo So yakanyanya neo kuzoswedera is ku-right wing less far kwakanyanya. right. Paleo is Neo what developed into the other. haizonyanyi kuenda kufar right sezvinoita vepaleo. Is that okay, Molly? Yeah. Are we Zvakanaka here disagreeing, zvimwe. or I think I'm understanding you No, correctly. I'm Hatisi agreeing. kuwirirana here Agreeing. kana kuti tiri kunzwanana. Yeah. Aiwa Thank you. tinotenderana. Catherine. Tabasa. Catherine, It's a bit of a question. Would it be accurate ndandine to describe mubvunzo. one of them as wanting to spread Zviri their accurate here culture kuti everywhere around the umwe globe, wacho and anoda the other one kuspreada is culture yavo wanting to kwese preserve their culture by kwese building a munyika. Vamwe bubble vacho vada around it or a wall kupreserva around it? culture yavo vachibuilda wall yakatenderedza culture yavo.
I'm not sure about the spreading culture handinyatsiziva so much nezvekuspreada because I culture think that zvakanyanya nekuti ndofunga there's a kuti certain amount that should be spread. pane imwe amount inofanira kuspreadwa. I suppose my hesitancy with the spreading culture Ndofunga part kuti is kuhesitata our kwako nenyaya universal human yekuspreada rights culture cultural. And if they're ndeyekuti attempting to mauniversal spread human universal rights ari human rights, cultural they're here not attempting kana to vari spread kuda Western kuspreada mahuman culture rights because havasi kuda universal kuspreada human western rights are culture not kwete Western nekuti culture. mauniversal human rights Which I haasi know that western you and I culture. agree on, so I don't think Ndoziva kuti we're isi disagreeing tinotenderana there. pane Just izvi on the wording of saka spreading. hatisi kutendana So patiri then, kurasana so that paidea is, yekuspreada. Saka are you saying maconservatives that they were concerned with muri the kuti human rights of vanga other vari countries and concerned not nemahuman just rights their emamwe own, macountries here, spreading their own culture? Like one kwete sounds kungospreada culture yavo good chete. and one sounds bad, but Imwe inoita kunge yakanaka imwe do you think yakashata. that someone like George Bush was, Unofunga kuti munhu what his akaita kunge George motivation Bush was more to do with the motivation human yake rights than kuti sort of yakanga iri yemahuman rights here Americanizing the world, the other countries, or pane I guess kuspreada I had this picture of him just sort kuamerica of wanting to kuita nyika dominate kuti or ive yeamerica something, I don't kana know. kungoda kudominate. Handizivi If that's how you meant it, then I agree. kana zviri izvo zvawanga uchireva But then I think I would ndinotenda, agree with both. asi I ndofunga think that kutotenderana George Bush nezviviri was zvese izvozvo. motivated by George Bush aiva suppressing a motivated country that he saw as a threat. nekusapresa nyika yaakaona kunge yaiva threat. That kind of need to dominate and Need iyoyo have this invincible yekudominata army and nekuva be the nearmy unilateral most powerful country on earth was a motivating ihombe factor. kubva vaita I also unilateral believe that yaivawo with a motivating degree of fact. arrogance and a Ndinotendawo degree of zvakati aivawo naivety, nearrogance they genuinely nekusazivawo kumwe. believed that just by toppling a government Vaitotenda they could zvachose bring kuti equality, vakangokunda human rights, hurumende iyoyo freedom, and a vaizounza democratic equality government to nemahuman rights Afghanistan. nefreedom I nedemocratic think that government was incredibly kuafghanistan. naive and Ndofunga arrogant, but kuti not necessarily vakanga a wrong vasingazivi, motivation. vanga vari arrogant asi vanga vasina wrong motivation. But so I think I would agree with both points there. Saka ndofunga kuti The totendera problem is nemapoints that ese maviri. if we look Dambudziko at nderekuti Afghanistan as radical kana feminists, tikatarisa afghanistan misogyny in semaradical society in feminists, Afghanistan misogyny is easily musociety seen through the yeafghanistan Taliban, but it's actually inoonekwa cultural. kuburikidza I netaliban shared an asi article to iri prove that cultural. point. Again, Ndakashare I've article been tichiprova nailing, point trying iyoyo. to nail culture Ndandiri kuda and the kuedza universality kuroverera of culture uye misogyny in culture kuti for a long time. misogyny I shared an iri article on the muculture media broadcast around zvakanyanya. August Ndakashare last article year pamedia broadcast kunana august last year of a woman who had worked for years in pane Afghanistan mudzimai akanga ashanda kwemakore fight for muafghanistan achida the kurwira rights, in basic rights of marights women. And pabasic her rights point was emadzimai. the Taliban is Point yake terrible, yaiva but yekuti life without the vetaliban Taliban is vakashata terrible asi too, because the upenyu misogyny is pasina cultural. mataliban And the United huri States could terrible not just zvakadaro go in and nekuti kune overthrow the culture iri Taliban masogyny. America because what they're haingangopindi yongoti fighting, takunda would be fighting in the taliban United States, nekuti in chavari Afghanistan kurwisa is culture. kuafghanistan But iculture they're not. kwete hurumende I don't chete. think that's imposing Western culture on Handifungi kuti kuisa Afghanistan. western What it should be culture about, kuafghanistan if their zvinofanira kunge zviri motivations were pure, and I'm sure they were, mamotivations avo kana dai anga would ari be about pure, universal ndoziva human kuti anga rights. asiri pure. Zvaifanira What kunge do you zviri do when zvemauniversal you have a human rights. country that Unoita sei is kana uine nyika committing horrific human rights violations? iri kukomita maviolations emahuman So I'm rights. sorry, I think Catherine, we agree, Saka but ndine I urombo. got off Ndofunga on a kuti Catherine tangent. totenderana My brain asi went off. ndaenda patangent, pfungwa dzangu dzaenda kure. I can't remember. Can you repeat yourself, Catherine? Ndicharangarire. Mugona kudzokorodzera zvawanga uchitaura Okay, Catherine. I said, the way I said it was, could Ndandichiti we frame it as tinogona one of here them is one of those groups, so kuzviona paleo, kuti they're rimwe wanting to boka put a riri bubble around their paleo culture, protect varoda their kuisa culture, put a bubble wall around vachiprotecta it. They're culture kind of yavo, trying to voisa preserve fence their own culture vachida and kupreserva don't, culture yavo let the rest of the world, we kuti don't care. nyika dzese And the Neo dzisapindira. one would have, I said, could we say that Venio they wanted to, their nerimwe culture was divi still toti top to them, but they wanted to culture spread it ichiri around the world. pamusoro Was that, but vada could we phrase it kuispreada like that? pasi tenderere. Tinogona kuzvitaura I tichidaro think here. you've pinpointed paleo quite well. It's Ndofunga that kuti bubble around wataura culture. paleo It's the zvakanaka. preservation of Munguva it. nebubble yavari kupreserva yeculture. So yes. So, Saka hongu Brendan. ndofunga kuti ndizvozvo. Brendan.
I hope I can explain this question ndoimba well kuti enough. ndogona kutsanangura question iyi Just in zvakanaka. what you're talking with Catherine there, Pana zvamamuchitaura you've naCatherine got apa. you've got so the group that brings in the Sunday law is the paleo or boka the rinounza old or the Sunday law ndiwo isolationists. mapaleo, And maold, when we maisolationist go handiti. back to Patinodzokera prophecy leads us, we kuprofesi would kwainotitungamirira, well, on the board tinoita you would kufunga write up on the kuti board and say pabhodhi munogona kunyora kuti so the America would be the ruler of the 10 kings kuti as an America example. ndiyo inenge ichitonga ma-10 And so they kings would semienzaniso. be Saka they would dominate the 10 kings. ndo vanenge But vachitonga when I pamusoro look at pema-10 kings. how does that Asi work when I look at pandinozotarisa zvinoshanda the sei paleo patinotarisa isolationists, vepaleo because now the neo or the vachizviisolata interventionists nekuti are dead. veneo kana kuti vanopindira And vanenge vafa. how does America now dominate the 10 kings when America they're ichidominata isolationists ma-10 and kings now they're not zvinoshanda sei interventionists? ivo vari ma-isolationist ezvinezvi vanenge How do we see that now? vama-interventionist. Because are they Tinozviona sei now izvezvi. are they now leading by a looking inward Vaakutungamira here nationalism nekuzvitarisa mukati then mavo that spreads globally? senationalism zvobva Am I asking the zvatekeshera nyika question okay? dzese here. Kana ndiri kugona here kubvunza mubvunzo wangu hongu uri kugona. Because now we're looking at something different now. Because Unotaurisa chinhu originally my chakasiyana original izvezvi. brain would have thought, well, if Pekutanga America's the pfungwa boss dzangu of the 10 dzaifunga kuti kings, America that kana would iriyo iri boss vema-10 make me kings aya. automatically go, well, isn't that the neo? Zvinobva zvandiita kuti ndifunge They're the kuti interventionists. They're forcing the 10 kings, but now we've got veneo this ma-interventionist ndo vari kumanikidzira ma-10 kings. Asi being ezvinezvi kwaane driven Sunday by law isolationists. So they're iri inward looking. They're not really kupushwa caring what's happening to the nema-isolationist 10 vari kings. kuzvitarisa mukati havana basa nezviri Am I kuitika saying nema-10 that kings correctly? aya. Ndiri kuzvitaura zviri correct You here are. hongu. I think that I'd like to give a bit of a history Ndofunga kuti of ndoda kumbopa paleoconservatism and kanhoroondo discuss it a little bit more kepaleoconservatism before answering that. tozoidhiskasa zvakati wandei Because ndisanda the reason, kupindura part of the reason we're nekuti doing that is to assess the left mhaka wing, iyi tiri kuita and izvi the toda parts of kuasisa the ve-left left wing. wing that I have the Maparts most problems eve-left with, where wing the problems are most handine explicit, matambudziko nawo akanyanya. are very much. Problems ayo paanonyanya kuva explicit It's not the isolationists of the havasi paleoconservative, but ma-isolationist it's kana the kuti hatred and the ma-paleoconservative, fear of asi colonialism that makes ruvengo them also nekutya quite isolationist. colonialism And kunozovaita that was kuti not vange Hillary vari Clinton. isolationist. And Haazi Hillary Clinton Hillary aidaro Clinton kwete. was, Hillary Clinton if not the entirety of the solution, she was ndiye aitovawo solution yacho to a yose. large extent the start of it. And Ndiye akanga ari kutanga the Clinton kwesolution of yacho. Benghazi. Ndiye She's Clinton not watinoziva akaenda isolationist. kwezve So I think Benghazi. the Haazi discussion of isolationist. isolationism and the Saka ndofunga kuti motivations discussion behind the different ye-isolationism groups would nema-motivations ari probably need discussing pamashure before pemapoka answering that akasiyana question. tichatanga I don't think tamadiscasa all tisati tapindura intervention mubvunzo is iwoyo. about Handifungi domination kuti intervention yese ndeyekuti way. munhu ari kuda kudominata nenzira Motivations have iyoyo become kwete. important. So if you don't mind, we'll come back to Ma-motivations that, but I'll acho give a bit anobva of history akosha. first. Kana usingamaindi Josephine, tichatombodzokera kwairi asi ndichambotanga ndapahistory. Josephine, I've got a few words floating in my head. ndine mazwi I just mashoma wondered ari if they mumusoro fit mangu. into the Ndachifunga kuti discussion at the anokwana here moment, like a new mudiscussion yatiri kuita manifestation. izvezvi. Senge new Same manifestation. entity, only worse. How does that? Same entity on the Does west. that have any connection at all with Zvine what connection we're here talking about right now? nezvatiri kutaura And I'm nezvazvo. thinking Ndikufunga prophecy, going zvakare back to tiprofesi tichidzokera Revelation, Daniel, kurevelation, Daniel, sixth head, seventh. sixth head, maybe seventh head. I'm digging around the wrong place. Pamwe ndikufunga zvisiri izvo. I'm not sure how to answer that right now. Handisi kuti ndogona kupindura sei mubvunzo I wako can say it's a new izvezvi. manifestation of Ndogona kuti conservatism, imanifestation but itsva it's always been yeconservatism there. asi And I think yanga that ingoriko. sometimes it's just what was there before Asi bubbling ndofunga up kuti dzimwe again. nguva Isn't zvinhu that zvanga kind of the zvingoriko point? kare It has a deadly zvakungodzoka. wound in death and it comes back.
inge ine chironda chaiuraya yezodzoka zvakare. Zvakakosha kutarisa patinodzokera kumillerite history. Kana iyi iriyo nyika nhasi uno, tichitenda kuti Sunday law test yayo. Tichitenda kuti test yeSunday law iyi ndeye pasi tenderere. Twese kuti tinobva taitwa tunyika. Une Ukraine handisi kuzoita kuti ive hombe yacho. Totone China. Une Russia. Une Uganda. Une France. Une America. Kana waitora izvi nhasi uno wozvidzosera woita kuti America mumillerite history unenge uine mastates esai ari kudroyo. Unenge uine Texas, Mississippi, une New York. Handifungi kuti Washington ine state status. Unenge uine seat yegovernment. Wrong side yedebate kumillerite history. Excuse yavo yaiva ipi kuti vakwanise kuataka hurumende kuti vabude muunion. Vaiona sei hurumende ichipikisa mafreedoms avo? Brandon. Well, it was states' rights, but it was the states' rights, intervening and yaiva interfering with their hurumende freedoms to do ichipindira what they want to do in their own mafreedoms avo states. kuti vaite zvavanoda kuita mumaziso avo. Izvi tinozvidaidza tichiti chii? Kana hurumende dzekure dzouya dzopindira muteritori yenyu. Tinozvidaidza tichiti imperialism hongu. Icolonialism kana kuti imperialism. Ndozvinzwisa kuti pane musiyano nekuti iyi country imwe, one country, country imwe chete. Zvakafanana unogona kuzvicontrasta. Pane musiyano hongu. Toziva kuti America haisi pasi Uganda haisi pasi peAmerica, asi imisheni yakada kufanana. Pane comparison yakangofanana. Zviri kutaurwa neveTexas vari kuti zvine imperialism mukati kuti hurumende yavanotaura vachiti hurumende yekunorth. Kuti manorthern states haisitombori hurumende yedu. Manorthern states ndozvavakasarudza kuti vauye kuteritori yedu. Vorega kutiudza isusu vekuTexas kuti marights emarace ari universal. Iyoyo icultural imperialism ndozvavari kutaura. Zvakada kufanana nezvakataurwa nearticle yekutanga nemahuman rights commissioner. Dzimwe nyika dziri kuita maarguments apo. Havasi kuti zvakanaka France ivai Islamophobic nekuti toziva kuti racial rights ari culturally interpreted. Haisiriyo argument iri kuitwa nhasi. Argument iri kuitwa nhasi ndeyekuti magender rights, marights emadzimai nemarights emaLGBT haasi universal, asi anofanira kudefinwa nemaculture akasiyana siyana mukati. Vanobva vati kuwest ikoko, nekuti zvinowanzoshanda zvichidai, kuwest kuti iuye ipindire muculture yedu yotaura ichipromota vachida kutimanikidzira mauniversal human rights emadzimai. Neo-colonialism kana kuti imperialism itsva ndo zvaidiscusswa nearticle yekutanga, ndosaka yakapiwa title
very deliberately given the title because they know what the Ndo core saka issue yakapiwa was that he title was vachiziva fighting. nokuti vaiziva Do not kuti dare to nyaya tell me yairwisa women's ndeyekuti rights are not universal. Do not dare do not dare to tell me that women's rights are universal. not universal. Musandiudzai Hillary mimi kuti Clinton's ma-LGBT rights haasi speech, what was universal. the speech she was famous for? Speech yaHillary Clinton yakanga iri famous sei nechi aiti women's rights ma-human rights. Human rights ma-women rights ndezvepasitenderere ndo zvaairwira. Patinozosvika kuna 2016 ndo zvaanenge azotsamwa nezvazvo. Ndo imwe reason akanga ari solution yeproblem. Havasi vanhu vakawanda kana kuti madzimai akawanda. Vana Ilan Oma na AOC vavasiri kutombofunga saizvozvo, vavasiri kutomborwira izvozvo. Naizvozvo vanofa vaita part yeproblem kwete solution. Patinotaura nezveintervention kana kupindira ma-isolationist versus ma-interventionist ndosaka ndiri kuita careful nekuti pane danger iri genuine yeimperialism necolonialism. Pane history yakatokura yezvazvo, asi paunenge uine ma-violations ema-human rights, America sezvakaita Germany inogona here kuti takamboita zvinhu zvakashata takaita ma-mistakes past uku, naizvozvo tofanira kungogara hedu toregedza kuva hypocritical patinenge takutarisa dzimwe nyika. Ndoda kuti tizvione mucontext yemillerite history. Zvinomeka sense here Brandon. Pane macontrast asi pane macomparisons, pane misiyano nezvakafanana. Ndinoti encourage kuti tidzokere tinoverenga article yekutanga neyechipiri, nyanye yekutanga. Ray. I was just gonna say basically the same thing that Brandon did. Ndachingozotaura zvakada kufanana nezvaBrandon. Is there anything you want to add on to that? Pane here zvauda kuwedzera pane izvozvo. I was going to say was they would have compared the Ndachingozoti government to the King of England, that sort of vai-compare government yavo neking weEngland. Hongu. I want to suggest that Ndoda kusuggesta kuti paleo-conservatism iconservatism yakare nekuti yaiva muexistence kare ako. Yakanga iri hurumende yekusouth zvakanyanya. Hurumende yaLincoln yaityisa vekusouth zvakanyanya nekuti kwaiva kuchinja kune zvavaiva nazvo kare. Conservatism yekare ndiyo isolationism uye ndo ma-states rights. Zvinhu zvemukati isolation yemukati. America yakaita sei pakangopera revolution yavo. France yanga yakudawo rubetsero. Position yavo yanga iri yekuti sorry isusu tiri ma-isolationist, zvionerei mega ikoko France. Ndo apo papaine misiyano yemaopinion ndo yanga iri majority yehistory yekare iyo yeAmerica. Yakanga yakanyanya kuve isolationist than zvatinoona kune neo-conservatism nhasi. Ndosuggesta kuti pavanozvidaidza vachiti paleo nekuti ndo zvinhu zvavanozvidaidza vachiita kwete kuti chavakapiwa. Vanenge vaine point, vane point chaiyo kuti ndo vekare uye ndo original form yeconservatism yekare. In opposition to Lincoln as forward as he was. Vachipikisa Lincoln kuve forward kwanga ari. Graham, mubvunzo wangu unodzokera zvishoma kune ma-minutes 15 apfuura. Kupindira kunoita Mwari naJesu kudenga parebellion yaLucifer uye achizodzika kunoku pano pasi vachipindira pano pasi nekuzochinja culture yenyika inoi inobva yaita here prophetic model kwatiri. I think that question is a very deep one. Ndofunga kuti mubvunzo iwoyo wakadzika zvakanyanya. It depends, I think, if we see it as zvinodependa nekuti tinozviona here zviri separate.
but I certainly tinoiona don't here think iri that separate country God neimwe has seen nzira, asi anything handifungi kuti Mwari approaching isolationist or anything vanga approaching vane libertarian. chekuita nekuapproacha isolation kana kuti libertarian. Havana kudaro Mwari. I don't fully understand how the Handinyatsi great controversy kunzwisisa works. zvachose I kuti think great that we controversy are inoshanda sei. piece Ndofunga by kuti seeing chidimbu behind the curtain and nechidimbu unpacking it. taakuona I don't kumashure quite get kweketeni all the rules of tichizama warfare. kuzvinzwisisa. I see Handinyatsati that ndakunzwisisa marules ese country, ehondo. this Ndoona earth kuti as a whole, pane nyika ino voted earth for yatinoona one government, iri yese for a freedom yakavhotera over hurumende imwe equality chete model that Adam yekuti and Eve freedom voted for. over equality Therefore, ndo yakavhoterwa Lucifer naAdam naEve. Naizvozvo became Lucifer king of this earth. akazova It was his mambo governmental model weearth that was inoi. going to Imodel yake what was yehurumende going to rule. And then I've kind yaizotonga. of seen Ndakazoona as zvakare the Godhead really kind of kuti as a shadow government, Mwari as an opposition government. se-shadow government, And sometimes the opposition sehurumende government yaipikisa. can Dzimwe publicly nguva fight, opposition but they government don't have that inogona much power. kurwa So people zvepublic ask, asi havana simba rakanyanya God is real, kuwanda why kudaro. such Saka vanhu terrible things vanobvunza kuti happen? kana Mwari vari Because he's the vechokwadi opposition seiko zvinhu government. zvese izvi zvichiitika? You Inyaya don't vote yekuti Republican, iopposition then government not be able hauvhoti to afford medical Republican bills and say, why wobva haven't you sorted out the healthcare system waenda kuma-medical in the bills United wobva wati sei States? musina kugadzirisa They healthcare can't do very kuamerica. much. Havagoni So I kuita don't zvakanyanya. understand all Saka of how the handinzwisisi great controversy works. zvese But as we get mushandiro unoita deeper into great some of controversy these wese, subjects, a asi lot makes more patinozodzika sense. nemasubjects aya zvizhinji I zvinozotanga think I've kubatana. predominantly viewed it Ndofunga kuti as it really, ndakanyanyozviona rather than God being of a separate government, the pachinambo Godhead chekunge having Mwari a vari of a separate separate country, government, that they are part Mwari of this vaine country, but the country opposition iri government. yakasiyana. Ndakazviona sekuti Perhaps there's another icountry imwe way, chete another asi vari parallel to look opposition at it though, government. that would Pamwe go pane into rimwe depth. parabho I think rekuzvitarisa. it's too deep a question for me to want to Ndofunga comment. kuti iquestion yakanyanyodzika Without thinking kwandiri, of it handisati more. ndakukwanisa kuikomenta, ndisati ndanyatsofunga nezvayo. Zvakanaka here? Yes, thank you. Hongu, maita basa. I do think that we can understand, Ndofunga kuti tinogona kunzwisisa, even just in understanding kunyangwe World War I and mukunzwisisa World War II, World War I neWorld War as II the moves of the current government in office, why mamoves horrific things have happened, ehurumende iripo and zvairi under kuofa whose kuti sei leadership zvinhu zvese those izvi horrific things zvakaitika, have taken pasi place, pe-leadership and yaani questioned that zvinhu izvi under a government zvakaitika, where God does kuti believe pasi in freedom, pehurumende iyo Mwari equality vanotenda over mufreedom, freedom, but still believes equality in freedom, pamusoro that when pefreedom, asi Adam and Eve vachibhilivha and mufreedom the zvakare. majority of this Adam planet vote naEve for that type of neruzhinji government, rweplanet when ino and how can God vakavhotera hurumende intervene and iyoyo, when and how can he ndepapi not? paizopindira Mwari, ndepapi pavaisazokwanisa kupindira. So I'll just give a couple of, Saka ndichangopa I think, a couple of points, and then we will close mapoints for time. mashoma shoma I just wanted to give a tozovhara little nekuda bit kwetime history yedu. of Ndachida paleo kungokupa versus history shoma neoconservatism. yepaleo versus neoconservatism. And as we've done, coming back to this model, it's Pataita old. tichidzokera It's not pamodel a, iyi ndeyekare, haisi it's not a new concept, but it has haisi become concept much itsva, asi clearer that there are these zvakatanga two sides, and kuzojeka it's not zvakanyanya always. kuti Some pane people mativi straddle maviri both. aya. Some people are Vamwe 75% vanoenda paleo, kumativi ese, vamwe vari 75% It's paleo, always vari been that way. 25% paleo. Zvakanga But if we zvakangodaro were to kare. do just a little bit more of a Asi recent history, dei taingotarisa history going iri right back to the yechimanje-manje zvishoma, tichidzokera kuna 1920s, 1920 leading up to and then into the 1920s, zvichizotisvitsa kuna you had 1920, these two sides tine versus mativi maviri aya, expansion, progressivism, ari versus and expansion kana a kuti more progressivism, isolationist, anti-immigration then approach. imwe anenge vari isolationist vachiti hatidi immigration. From what I have read, and I'm just going to Pane scan through a few different zvandakaverenga, sources that I've read, ndichangotaura masources mashoma mamwe andakaverenga. Vepaleo conservatism vanga vaine masimba kuna na 1920 nana 1930, asi dambudziko raiva everything
everything else, less extreme zvese conservatism kept vanga vaine being so less extreme successful. conservatism. Other models Zvinhu kept zvese izvi being so zvakaramba zviri successful. The New successful. Deal was Mamamodhos quite akaramba successful. achibudirira. Then New you Deal come to the yakabudirira 1940s chaizvo. and you have World War Wozosvika II. una And na1940 as you would wove expect, neworld war II. conservatives were split Sezvatinotarisira over World War II, whether maconservatism to get involved, vakasplita paworld war II kuti or to be topindira here isolationist, and kana yet kuti let toregedza. Europe fight it out Neoconservatism themselves. Paleoconservative. voita isolation voti Europe ngaizvirwire The veve problem for the mapaleoconservative. paleoconservatives is that the United Dambudziko States did get involved, nemapaleoconservatives ndeyekuti and America yakapindira World War II and was won World by War the II Allied forces, and yakawinwa that nema-allied made forces. neoconservatism or Izvi zvakabva zvaita interventionalism in neoconservatism general kana kuti look really good. interventionism It in made it general attractive zviitaridzike to kunge people. zviri nani. So Zvakaita kuti zvive because attractive intervention kuvanhu and the New Deal nemhaka and these yekuti different intervention forces neNew of Deal nemaforces ese ari interventionism different and aya progressivism was einterventionism successful, neprogressivism zvakanga paleoconservatism, zvakabudirira. Paleoconservatism isolationism, extreme, that more neisolationism extreme right-wing vaiva ideology extreme never really ku-right-wing gained ideology enough yavo traction to havana make kuzonyanya a kuwana major impact. kufambira mberi kwakanyanya kuti vaite impact yakakura. Then you come to the civil rights movement. Unozosvika pacivil rights movement maconservatives vanotanga kuramba racism iri pachena. Zvinobva zvava less popular kunge uri racist akanyanya kuenda kumaextreme. Paleoconservatism yakabva yanyanya kuenda kumabackground. Tozosvika kuna na1990s mavoices epaleoconservatism, old school isolationist iya iri anti-immigration, vari xenophobic, vane far right ideology, vava vasina izwi rakanyanya kukura, asi vaiva nerimwe izwi nyanye. The old right of paleoconservatism, particularly in the 1980s and 1990s, and he did hold kuma1980 nekuma1990 akava aine maposition einfluence pasi paReagan naNixon maadministration avo. Akaida kuita president muna1992 pane slogan yekuti America first. Vaiti yaiva nemaungira ema1940s evaisada kupindira World War II. Saka vanoti paleoconservatism pasi paPatton Cannon na1992 America kutanga. Vanotaura nezvaPhyllis Schlafly anozivikanwa nekudefenda ma-equal rights amendment, anoopposa Vietnam War, isolationism, paleoconservatism, anoopposa humanitarian intervention yaBill Clinton kuBosnia nemamwe ataurwa paleoconservatism nema-isolationism. Vanolista vamwe vanyori Joseph Sofren airamba Holocaust, Takne Theodore Police aiva anti-Semitic ari racist. But also, by the time you get into the 1990s, paunozosvika kuna na1990 paleoconservatism kunyange yakanyarara inotanga kuzove popular zvakadaro. Paunotanga kutraisa na1940 niyo inenge yaane influence yakawandisa nekuti World War II yakaratidza kupindira kunge kwakanaka nekuti yakadonhedza Hitler. Wojamba history wosvika pana 1989 pakati paWorld War II na1989 une Cold War. Neoconservatism kupindira zvakanga zvaapopular munhoroondo iyi. Kunyange mapaleoconservatism nemalibertarians vakanga vakutorawo position yekuti alright isolationist kusara kweveSoviet Union nekuti vakanyanyoshata tofanira kuvarwisa. Saka ipaleoconservatism apa yakanga iri limitedwo. Asi 1989 Soviet Union inodonha. Chinosara chii chinenge chasara kuti vanhu vapindire machiri? Ndeipi imwe threat kuneoconservatism yavainayo set excuse kuti vange vachipindira munyaya dziri kuitika munyika? Vanobva vataura kuti panguva iyi ndopa unotanga kuona
kusumuka kwepaleoconservatism. But what really took it down Asi chakanyanya kuita kuti idone was you had 9/11, takava and then you had ne-9/11 2003, and you had the Iraq tikazova War. ne-2003 tikaita Iraq War. 2003, and 2003 of course in that history the Afghanistan War. munhoroondo iyi kune hondo yekuafghanistan zvakare. 2008 you have the election of Barack 2008 Obama. kunozosarudzwa 2009 Barack Obama. Just when 2009 the opinda alt-right paofisi. seemed on the verge of Apo extinction in the world ve-alt-right vakanga vakuita First, kunge George vagava Bush's disastrous kuparara, invasion of nyika Iraq yakachinja. undermined conservative Bush support akatanga for the hawkish foreign policy that invade had been Iraq, Republican orthodoxy since Reagan. zvakaandamaina Second, foreign the policy yavo 2008 yakanga iripo financial kubva crash kuna and Reagan. the sluggish Chechipiri, recovery that 2008 followed crash undercut the nerecovery enthusiasm among yainonoka voters, kuitika if not elected pakati officials, for the free pemavoters trade pacts that market conservatives promoted. So trades also involved in zvakapromota this mafree isolation trades argument. kumamarket The conservatism. refusal of the increasingly paleo Kuramba House Republican caucus to kwema pass Bush's troubled asset relief program in late 2008 was in retrospect a harbinger of the fissures that erupted in 2016. Third, the prospect that whites would soon constitute a minority in an increasingly multiracial, polyglot society inspired this resurgent rise in this fear of replacement. So 2008, but really saka 2009, 2008 asi nyanyanyi 2009 panova nekuchinja. Tichamira apa nekuda kwenguva yedu, this is where you find a asi ndipo switch, apo unowana switch kuchinja between kwakaitika, neo kuchinja pakati paleo. pemaneo vachienda And much kupaleo. of what we've discussed in the past, talking Zvizhinji about the Monroe zvezvatakataura Doctrine, kumashure tichitaura nezvedoctrine remonroe. we're going to start here next week, and I'll add to that. Tichatangira apa But next much week of what we've ndichawedzera spoken about kwazviri. really fits into this Zvizhinji history, zvezvatakataura 1989 to nezvazvo 2009. That's when it was pahistory under iyi 1989 kusvika neoconservatism. 2009 George ndo Bush payakanga iri and pasi his war hawks, peneoconservatism. George that Bush entire system of type of Republican nehondo government yake, really system started yese iyi death in yerepublican 2009, government and that is a yakafa prophetic muna marker. It's 2009. the increase of Prophetic knowledge before mark the Sunday ndo law for increase of religion, knowledge increase of knowledge pasati tasvika before pasunday 2014. law. It is Increase for of the line knowledge of isati the tasvika pana priests, 2014 2019. ndiyo What kuline 2019 remapriests is muna for the line of the 2019, izvo 144,000. zviri It's a 2019 significant marker. kuline And what you're seeing rema144,000 is a imaka iri change in the significant conservative zvatinoona movement between kuchinja neocon and pamovement iri paleocon. And kuvaconservatism paleocon pakati is where the peneocon nepaleocon. deepest, Paleocon darkest threat lies. ndo pane It's threat paleoconservatism yakanyanyodzika, that gave yakanyanyokushata. birth in 2009 to the Ipaleoconservatism alt-right. yakazvara outright muna 2009. The alt-right Ve-outright came directly out of vakauya zviri direct paleoconservatism, and they vachibuda pin its beginning to mupaleoconservatism. 2009. Vanobva vapina kutanga kwayo muna 2009. We'll stop here for time, Tichamira pano kuitira nguva but we'll yedu, start there again there next week. asi tichatanga apa zvakare talk about vhiki its rinotevera rise. tichitaura nezvekusumuka Talk about 2009 and the rise of kusumuka kwavo, totaura paleoconservatism and some more nezva2009 implications of nekusumuka that. kwepaleoconservatism Again, the whole point of this nemaimplications is so that azvo. we can go into Iyi the point left wing yezvese izvi ndeyekuti tigokwanisa kupinda kuleft their wing mistakes. toongorora But toona mamistakes if you have avo. questions or thoughts, Asi kana please muine mubvunzo try kana to remember pfungwa, them for next week. please ndokumbirawo muichengete I kusvika kneel. next week. Josephine, would you mind closing in prayer for us? Josephine, unokwanisa kutivharirawo nemunamato here? I don't mind. Thank you. Hongu. Gracious Lord, we thank you Mwari so much vedu, for the Sabbath day. tinokutendai We thank you that nezuva we resabata. can Tichikutendai gather nekuti together as a group tinokwanisawo kuungana seboka study your word, to expand our tichidzidza shoko minds, renyu, to search our tichitatamura hearts, pfungwa dzedu, to tichinzvera listen to the mwoyo yedu, message you have given to your tichiteerera meseji servant, iyo yamakapa mumuranda to wenyu, embrace it. uye kuti timbundikire. Thank you, Lord, Naita for basa Mwari these exercises. maexercises It aya has taught us so much. zvatidzidzisa zvakawanda. We should count ourselves as
tinofanira kuzvitarisa sevanhu vakakomborerwa kunge tiine ma-instructions anobva kudenga kutibetsera kuti tidirecte matsiko edu, zvitibetsere kuti tifambe munhoroondo iri complicated, mumatimes ari complicated aya tinenge tichifamba maari. Tinotarisirawo zvakanyanya kune Vespers nekuti tinoziva kuti pfungwa dzedu dzichapiwa machallenges. Tinokutendai tichikupai mbiri yese. Komborerai munhu wese ari pano muzuva ranhasi. Mukomborere vanhu venyu vese pasi tenderere vanenge vachitenderera mavhidhiyo iwaya, apo vatungamiriri vedu Mwari vakomborerei. Tikomborerei muve nesu, mufambe nesu munhoroondo nokudinza nguva inoi muzita raJesu. Tinokutendai. Amen. Just one thought before we close. I Imwe guess a question pfungwa to think tisati of during the tavhara, week. ndofunga kuti mubvunzo wekuti tinofunga pakati pevhiki. Trump's election helped Election yaTrump promote, yakabetsera facilitate the rise kupromota of nekufacilitata authoritarianism worldwide. kusumuka kweauthoritarianism pasi It tenderere. wasn't the cause of it or the sole cause of it. Haisiriwo honzero Countries yayo carry their kana own kuti guilt. ndio haisi kusiko kwega kwaikonzera. played a Nyika part neimwe in it. neimwe ine guilt So if yayo, Trump asi is yakava predominantly nechekuita mazviri. paleo-conservative, Saka which Trump kana ari paleo-conservative zvakanyanya-nyanya, how ndizvo his zvaari. election Sei kusarudzwa kwake had that kind of international response? kwakava neresponse iri international Keeping in mind zvakadaro. that when we say authoritarianism, Ngatirambe tiine authoritarianism, mupfungwa as a recent patinoti article made the point, authoritarianism is inextricably searticle linked to yemanje-manje abusive zvayakataura ine malinks akanyanya patriarchal kune culture. culture iri abusive, iri patriarchal. Just something to think about, to Chinhu consider chekuti tifunge nezvacho 2016 patinotarisa 2016 impact kusvika of Trump's 2022, election impact internationally. yeelection And that's yaTrump all. pasi tenderere ndo Hope you have zvose. a happy Sabbath and thank Muve you everyone nesabata for rakanaka, participating maita so basa much. mese nekuparticipata zvakanyanya.